Isaiah 37 verse ya 14, Hezekiah akagamuchira tsamba pamaoko enhume akairava. Hezekiah akakwira kumba kwa Jehovah, akaipetenura pamberi pa Jehovah. Wagamuchira here tsamba kubva kumuvengi, iBhedhenura pamberi pa Jehovah. Maybe itsamba inechekuita nemuchato wako kuti uparadzwe. Itsamba yekuti business rapera. Itsamba yekuti vana varikunetsa. Itsamba yekuti murume aenda. Wagamuchira here tsamba, enda kuimba ya Jehovah. Vese vaigamuchira, manya kubva kwa Jehovah. Bhedhenura pamberi pa Mwari, ubva wavaudza Mwari, ndini manyoregwa, handisini. God bless you.